chamembe chenyika. Yes. Mahodza enyemba tenzira Andandu simuza panapa Emmanuel Manhango. Ndanzwa Afrika ichichema. Ndanzwa kuchema kwe Afrika. Inzwa unzwe. Afrika ndanzwa kuchema. Inzwa. kumapazuva. Yes. Kumadokero. Yes. Toiringiza minyengetero yedu mambo. Kumatenga dzinochemanera. Bata mashoko. Dzimborume tenzira. Tenzi pindirai. Ndanzwa kuchema kwe Afrika inini. Nerira shirikadzi chimburume vakomana. Vari kuirira misodzi. Bata ipapo. Andokuimba kunoita Emmanuel Manhango. Anzi ndanzwa kuchema kwe Afrika. Ukada kuzvitarisa kupondana kunobva kupi, kumarana kunobva kupi, vana veganda rimwe chete, chashata chii? Ndanzwa kuchema kwe Afrika ini. Ngati danani ise vana veAfrika. Ndikaona iwe ndaona ini. Zvinobva kupi ruwengo? Ukoona umwe wako arara nenzara mupewo chekudya. Ukoona ari kutambura uinacho mubatsiri. Zvoratidza kuti tiri Africa. Bata mashoko. Higher mountains of Africa. Mozambique DR Congo. South Africa to Namibia. Zimbabwe to Botswana. Africa. Your tears has been heard by our Lord Almighty. Yes. Zita ndinonzi TJT1 radio driver a class 1 pamugwagwa. Avakuru vanoti nzeva dzina muning'ina. Shoko harisi pfumo rekubaya munhu. Mangozvinzwira. Ndanzwa kuchema kwe Afrika kambo kubva kune muchinda anonzi Emmanuel Manhango. T1 station.